Alright, baby. Imbori nyaya chinga detri kwedu tega. Taura kunyaya yako ndakateerera. Ndingangoti ndisa ndau yakuno ndaigara kuHarare. Tine vamwe mai vandaisevenzera ikoko. Saka mai ava vaindibata nekuseri kweruoko vachindiwachisa zvifarangozi zvavo vachimunditisa zvimwe zvinhu zvisingangoiti so. Saka ndakabva ndagwadziwa nazvo ndobva ndapinda mubedroom mavo ndokutora mari yandakatora. Saka mari iyi ndinayo kuno switi yakatozadza bhegi yakawandisa zvisingaiti zvekuti handisi kutoziva kuti ndoita sei nemari iyoyo. Saka ndandotondiudzwa kuti tingaita sei nemari iyi. Oh, saurotaura kuti wakabira vanhu vaishandira mari ndobva watiza bvauya kunoko. Asi nai bhebhi, urikuzvionawo zvakanaka here zvekubira vanhu mari dzavo? Wakadii kungosiyana nazvo? Asi chinhu chakanaka zvekuba iyi. Ndizvozvo siti, chero mubhaibheri kuba shaiko hakuna kunaka kwakaipa. Asi ndingangoti kutadza ndakatadza. Asi zvakatoitika zvakaitika kanhai siti. Mari tinotova nayo, chatava kufanira kuita apa kutoronga kuti todini, tochata here kuronga muchato kana kuti tototenga dzimba dzedu. Iyo zvounogona kudhiraivha, ndotsvakawo motokari wondidzidzisawo kudhiraivha, tototanga kurarama upenyu hwedu hwapamusoro-soro. Ndozvatava kufanira kuti tironge izvizvi, saka todini hezviti. Nyaku yakaoma yasi. Ngoti zvauri kutaura hakuva iidea yakanaka. Saka inini hangu ndogona kungozvipira hangu kuti tingoita zvinhu zvacho tiri pamwe chete. Asi mari yacho yaumbotaura nezvayo imbori kupi nai bhebhi? Mari inotovako kumba dhedhi, saka handei kanditonokupai mari yacho. Imi mochengeta mari sezvo muri dhedhi, saka handei kumba ndokupai mari yacho. Saka napakadaro pakanaka. Tinogona hedu kuenda kumba kwacho unondiratidza mari yacho. Wananzvadzi, ndinda kudaidzai. Nauya ndakudaidzirai, nauya ndakatuma bamini kumba kwenyu ndichivanokuudzai kuti pana Sangira wamaka auya panapa. Aitaura kuti maka akaturika paari, asi ari kuti zvoni ndakapondwa ndikasiya ndavigwa kuguta uko. Saka hweyo munditori mundivige pamwe chete nekundichengetawo zvakanaka sezvamakaitawo vamwe vana. Aiwa iri munzeve vanzvadzi, ichokwadi bamini vakauya kumba nezuro shoko takarinzwa. So hationa hedu paine chakashata kuti tipinde munzira, tinokwanisa hedu kubatana pamwe chete tofambira nhanzacho. Aiwa kana pakadaro hapana hako chakaipa, nekuti nhau imwe chete yanga iri kunyautyisa inhaya yekuti tiende kwasabhuku kuti vanotitendera here. Zvino patikaenda kwasabhuku vakatayiwa kana pachinge pauya Sangira kudaiwo mwana akaturika. Aiwa imi endai munotora mwana muye mumuchengetewo zvakanaka semachengetero amakaitowa. Aiwa hapana chakashata tokwanisa kusimuka tikaenda. Asi paita dambudziko rekuti inini nemunin'ina wangu tatisina mari dzemabhazi, so hatizoti pachafambiswa sei. Aiwa hairoro asi dambudziko musatye zvenyu, nekuti ndakange ndataura naShadrack mukandoona anogara kumusoro uko, handimuzadani kamuchovha kake kaanofambisa kai kai. Saka pakutaura kwandakaita naye, mari akataura kuti ari kuda, akataura mari yakange inzani mari yemombe. Ini mari mumba handina, chaa ndinacho imombe. Zvino ndakamupa mombe yangu kudanga uko ndikatichitora mombe iyoyi kuti fambisiwo nemuchovha wako, nekuti ndakaona kuti tifambe nemuchovha unofamba neruzhinji uyu kuti tizotakure mutumbi zvaigona kutidhurira zvakanyanya. Saka ndingangoti muchovha wekufambisa wavepo. Aiwa kana pakadaro pakanaka hanzvadzi. So sezvo zvirongo nekuti uranga waisiri maoko enyu, aiwa tongozvisira maoko enyu tinokwanisa kufamba zvino.
Aiwa zvakanaka iyi. Apa zvataakuita nezvekuti imi muchitende kudzimba dzenyu kamutinogadzira. Tifambe kuchiri kuseni kuno. Nekuti uyu sagira vamaka uyu kwao. Munhu wane mabhinda wako ake anomuraramisa kuHarare uko. Zvinoti kana mataka musungirira panapa ka, handinoti zvinozomirirawo zvakanaka. Munhu atibatsirawo ka. Saka tangoti tingoita zvinhu chimbi chimbika. Timusunungurewo nguva ichiripo. Isusu tinogadzirira todzo kana chinachi. Ah, zvakanaka. Amene oba munini pane zvandasiye here pane zvese zvandataura izvo. Aiwa, hamutoita chimbi chimbi asikana totofamba zvinongwana nemi. Ah, kutotenda kutoti taziva kana pane mwana takota chingiti mwana zvakanaka zvuri zvakanaka. Isu mu yedu yechigadzikanewo. Ya, basa ratopera apa. Ii, zvafamba. Ah, kumana. Wangu, wangu, ida uchiri wazi wewe. Kaya mfunge nema intentu, nema intentenele ya tino kuhita so. Iwa ungo wazi wangu ngutoko nyako kabelo kakandi subscribe. Ha, chingo baya waka subscribe. Tase ndatoa silenda, ni uku intertain. Ungo tazo baya, ingo doko nyo wako. Ungo ti ting, wato subscribe. Hey, don't see like that Murwadzire. Subscribe to Nice Abum. Continue to like, comment, share. Ningangoti mutsena naye pandamukaka. Tapinda musango muna zvinurai achiti ane nyaya down to water. But nyaya yake ari kuti yakamira yakadai so. Mari isusu yatakatumwa kuti tirikave kunoku tidzokere naye kutown. Mari iyo achitori nayo ende haana kumbonyanyoishandisa ichiri yakakwana. Asi iye manje point yake ari kuti since isusu tiri kudanana handiti angachifunga kuti tiite chinhu wani. Totora mari iyaya totanga kushandisa zvimwe zvinhu zvine musoro. Kana kuri kuinvesta, toinvesta, kana kuri kutenga zvimwe zvinhu, property nechichi totenga. Saka inini manje, point yacho yazondomera pakuti isusu tine mission redu ratakatumwa. Saka tushati, toita zvemari here zvotaurwa nazvinurai, kana kuti tongoita zvemission redu ratatafambira, tongoripedzisa, tongonopa momzi ya mari yavo, tosungisa munhu. Dzimba, handi isusu tiri pakutsvaga mari. Momza vanga vakati vanotipa mari asi mari yavakutipa imari shoma pane mari inasvinurai handiro kuti svinurai yati mari yanayo tinenge takushiyana saka hapana chakaipa kadhimba kozi isusu tinenge tatopfuma plus iwowo ukangotorana nasvinurai ka tatotora mari yese toenda kure chaiko tosiyana nezvamomza vaunoti svinurai ari kutaura zvinhu zvine musoro ipapo ya ndizvo hazvo zvauri kutaura paida. Asi nina utachwada ndisikona iri point yakanaka nekuti teta kutoita udzinge. Shuwa nemachemero chemero aita mai vai vai kavachidemba mari yavo ka. Tenge tatoita chirukazi cha. Nina ndiriona zvazviri nani kuti titongonodzosera mozi mari yavo. Ah bosi nina angu zveudzinga ninyanyo zvifarira utachwadi. Aba tinenge tata udzinge upi newe dima. Tisitakaba mari yamomzi vavo. Hatisi ndisvinura yakaba. Isusu nyaya iri panapa ndeyekungoti tiri kudya mari nasvinura. Svinurai ndiye avolontia ega kuti tosheyana mari naye. Isu chatiri kuda mari dhimba. Iwewo nyaya iri panapa ka ndeyekutotobvumira nasvinura. Isusu totora nasvinurai nemari yese todya mari iyoyo. Kana uchitya momzi ava ka izvezvi tora laini rako mufoni utsenge tsenge uri kande kuroko. Tototora svinurai toenda kure chako kuti havambotioni. Tiri kutanga upenyu hwedu hutsva apo tinenge tane mazimari. Kwete zvamomzi. Momzi handitova yakati vari kutipa kamari kashoma shoma kasina basa. Ah, fungawo dhimba iwowo. Alright, ndazvinzwa paida zvauri kutaura. Saka alright, toita kutongoita izvozvo ndingadi ndichitongodzima fone yangu zvisvika kuitira kuitira kufona tongoziva kuti namba yamboita through. Dhimba napaido manga mapindwane. Dhimba napaido manga mapindwane. Chaona kumagumo aziga.
Mr. Security. Solo, solo. Mr. Security. Security. Solo, solo. Attention. Solo, solo. The way he salutes, madam. Solo, solo, solo. Mr. Gateman. He's so amazing. Petit parle même. Mais ne que n'est coco disturbé. N'aime sol. Je vous jure que son guiramour. Alors c'est Zambie à l'ouvrir n'est sol. Asso n'a pas fumé sa bonne zichiri moyer mukatu. Aussi ma coupe est engagée au sol. Et là nous visons Zambie à l'ouvrir n'est son guiriré. C'est que même pas Zambie. Pendant que nous mukatchons nous, nous tirons cox cox. Ça va ne venir chaque jour plus. Venez chez elle. Ça ne tient pas de penser que de quoi ça m'arrête. Ne venons pas. Venons en guerre. Venons Zambie. Ne tient pas de t-shirt et yank. Où c'est le ma soupe. Venons au tour de manasong. Assez que nous ne kanganis. Amende de garder pas de maman. Ma soupe a ouvert notre assiette de pain bien. Je a ouvert notre assiette de pain Zambie et Afrique n'attire yankui. Soloka. Ini tunota muna anufunga semunu mkuru. Watukura kutaisho waita solo. Simu kwa nama pisa Zambia hilo. Ndoku zinja mama. Nyaya ii ndanda nyanyo ufambira. Ndandu kute kena mako njanzari. Ndu zamani chungu wana maji. Mwa uya pate baba. Lopeza kukoksa. Vini mamuza samdi mudumbu. Suliu mama tunzuwe renzi reza kuzi. Nusha andere uwe solo. Aussi loin de vous appeler, je vous dis, il n'y a pas de solo en discours. Et je suis très bien pour les années, mon nom, je vous dis, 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 je vous No good pen, the sister. I say, my maca, in any and the dugu conne maca sure what? Oh, yeah, mutated the temorations, cocoa compray. The today to the mamma could be connected talk. I say, prepon your yearning, your funny and moco to the moco track of Batamon. Moguna, Kundipas, I'm going to go back to that. No tea, can I add him on the monum? Can I come a shock? Togo na kuita logistics, tacho zokuti tunatitofa mbezese netwe kuyushuka koko. Naisolo. Wakazi utanga kuita je netwe kirini wewe. Je masa ese yono jizira kupi. Soloka. Ine na antidugura manchikwizu wa BP newe. Ndati ndi si, ndi tesha ndruku itapafona. Foni ikana isina netwe, ikana ikoko kwa ndruku wana kusina netwe. Isha ita ndutara na emu nye. Kuti joko joko yo chindu zoti. Ni ndoko na je masa ese. Wakazi zira kupi. Solo buda panzi. Usatu wanti nyantu la munu. Buda shwa kuhu yendi. Ndi uchidoka wakani pizza BP we. Mamaka, mnuzo ine nituri mdoko. I'm going to go to the technology. C'est moi qu'on n'a pas besoin de combattir. Eh, ah, soloka. Aïwa! Il est solo à la tombe. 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 Solo à la tombe. Il est Iwe ngo kuda muno solo ombo ndisunungura solo ndaneta newe solo. Ah mama, zvekuti ndikushungurudze ndi zvekushungurudza. Sete zvenyika ndikukushamudza. Ese rekendi end. Zvinde sitendenda noma kwisire ka signature. Kavene chitende ndizvo. Ndine kwisire. Ma. Demu. Anyway, you can't get a second second, Papa. And I'm a penny.
Zoko. Madamu, damu, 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 damu,